President Emerson Mnangagwa has been confronted. We are seeing my war veterans, panguwa ino they are now toxic. We are seeing my generals, pamwe chete nema citizens, vana havasi kufara nechiitiko chakaitiwa kuna Comrade Cde Geza. Treatment yakareceiva from ZANU-PF. Panguwa ino kuchizoonekwa kunzi they've distanced, they never made an announcement. Vakaita sekunge hakuna kana chaitika, but kwanyaso kuonekwa kunzi a liberation war fighter is passed away. Don't subscribe or like out on the bell icon. Anaposta this picture amuri kuona ra Mrs. Geza, Comrade Cde Geza's wife, omuri kuona panguwa ino aiwa pa the burial ya Comrade obvanyora mashoko anosirisa anomudanyira achiti this is what the liberation war legacy appears to have become. Decades of sacrifice, evading bullets, sleeping in the bush, marching through darkness, and fighting for independence can seemingly be rendered meaningless by a disagreement with the incumbent leadership. It raises an uncomfortable question. When Emerson Mnangagwa fell out with Robert Mugabe, lost his vice presidency, and went into exile, yet he died during that period, would Mugabe have denied him national hero status? It is difficult to believe so. Meanwhile, some of the individuals interred at the Warren Hills National Heroes Acre remain largely unknown to the broader public. Ndo masho anobuda panguwa ino atikona kuti aiwa this ex-user haasi kufara pamusoro petreatment yakareceiviwa Comrade pamwe nefamily. Pane mashoko anobuda panguwa ino achitaurwa zvinzi yes Comrade vaida nefamily yavo vanga vachida privacy, but at the same time panguwa ino tichiona kuti kunyange havo vaida privacy but just announcing the death of a former liberation fighter pamwe chete ne-central committee member zvinhu zvaionekwa kunzi he deserved. Aideservawo kucelebratiwawo upenyu hwake semunhu akaita kuti munyika yeZimbabwe muve nerusununguko. Ina comment section medu dzofunguro aim kuti pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like and on the bell icon.